Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakarike kutanga kukuyepa nemi channel. Please don't forget to subscribe. Subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takugira inya buri tuwane children of Zimbabwe War Veterans Association iyo ya Buda ichitaura pamusoro pema factions arimo mu Zanu-PF party muri Zimbabwe. There is a faction imwe irikutaura iyo ichiti president Emerson Mnangagwa havasi kufanira kupinda for a third term. Then there is another faction iyo iri close to the first family irikutaura iyo ichiti President ED should remain in power muri Zimbabwe. So the children of Zimbabwe War Veteran Association ya Buda ichitaura iyo ichiti Vice President Chiwenga havana faction yavari kurana party inyaya yekuti pane vanhu vari close to the first family vari kutaura vachiti the president should run for the third term, and then pane vamwe vari kutaura ivo vachiti no the president havasi kufanira kuzopinda for a third term since constitution ichitaura ichiti panofanira kurana for 2 terms muri Zimbabwe. Ndifuna pane nyaya tikakuigirai yakaitika last week ma war veterans achitaura iwo achiti they are going to stop this notion yekuti president Emerson Mnangagwa 2030 vanenge varipo zvinzi hapana third term ichange iripo nekuda kwekuti mugore ra 2013 pane constitution yakavhoterwa nevanhu yavhoterwa nevanhu vanhu vakawirirana kuti the president anofanira kuseva 2 terms muri Zimbabwe. So vakataura ivo vachiti they were going to stop this third term bid ya president Emerson Mnangagwa. Zvirunzi vakaita a meeting last week kubulawayo iyo yakastopwa nepolice muri Zimbabwe. Police ichitaura iyo and police irikuidzwa yakatumirwa one of my top officials Zanu-PF kuti vastope their plan iyo yavari kuronga yekuti havasi kuda Emerson Mnangagwa. Tisingazoti munoona sei nyaya iyi. Then zvirunzi there is also another faction iri kutungamirirwa by CT minister Atendai Maitere. They are saying kuti president Emerson Mnangagwa vari kufanira kuramba vari mupower muri Zimbabwe. Ndofunga nyaya ambobuditswa the children of Zimbabwe War Veterans Association ichitaura paitaura iyo payakabuditsa paTwitter ikabuda ichiti as political tensions rise in Zanu-PF, Minister Mavetere and Minister Chadzamira are the first to be fingered as factional elements aligned to the First Lady pushing for ED third term. Last month, the two used the young woman for ED to fly posters written 2030 ED anenge achipo. Zvirunzi zvakaitika kuMushagashi muri Zimbabwe. So zvirunzi there is this faction iri kutungamirirwa na Mavetera, then poita the one War Veterans pamwechete nevamwe vari kutaura ivo vachiti president havasi kufanira kupinda for the third time havasi kufanira contest for the third time my elections. Recently the children of Zimbabwe War Veterans Association yakabuditsa post iyo yakabuda ichiti General Chiwenga is not running any faction. However, there are 2 factions in the party: those who are close to the first family who feel ED must remain in power so that they continue enjoying looting and corruption. Then those who feel ED is not bigger than Zanu-PF, he has failed. Those are Buditswa. The children of Zimbabwe War Veterans Association and Fungabaru Buda nyaya dzakawanda pakambo Buda zvakare zvinzi President Emerson Mnangagwa is willing to leave the office by 2027, but it was his wife Oksiga Mnangagwa ari kutaura iyo achiti no, he should remain in power or chimuti chinofanira kuitwa hand over
one of nama president. Tisingazive kuti ine chokwadi here kana kuti yabuditswa the children of Zimbabwe Veterans Association. From last week pane nyaya yakabuditswa zvakare neNewsWalks zvichinzi Yava Chiwenga is prepared to contest for president mugore ra2028. Since right now vari kubata makona ese muarmy mure Zimbabwe. Since vari kubata makona ese muarmy kuti vakwanise kunge vane backup yakasimba. Zvikunzi the one akareplace the air marshal Elson Moyo akareplacewa navacha. Zvikunzi vanzvede vakareplace the air marshal we-air force Elson Moyo. Zvikunzi he is a close ally wa Chiwenga. Zvikunzi anga ari mucommittee yewedding yava Chiwenga zvichiratidza kuti they are very close friends. Zvichinzi zvichinzi vaperekedzi Chiwenga akavapa futi positions akati kurei top positions muarmy mure Zimbabwe. So he is now in full control of the army mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona seiwo nyaya iyi yabuditswa ne-Children of Zimbabwe Veterans Association yabuda chiti Chiwenga is not running any faction, but pane vanhu vari muZanu-PF who are saying kuti time ya president idi yakwana. Then they are the ones vada kuramba vachikontinua vachiluta who are saying president Emerson Mnangagwa should remain in power. Tingaziva kuti munoiona sei nyaya iyi, asi ivo pachavo president Emerson Mnangagwa Chiwenga vari kunzi vari kuwirirana. Hapana chiri kunetsa. Yakabuditswa nyaya iyoyo naTemba Mliswa achitara chete. Hapana problem iripo pana president Emerson Mnangagwa Chiwenga. So the problem was Christopher Mutsvangwa mure Zimbabwe. Izvo vakabuda vese pavaka atenda church service yakaitwa kuMethodist. Vakabuda vari pamwe chete mure Zimbabwe vachijoka around vese in public mure Zimbabwe. Then yatatavigira muzvara nhasi tudzo zvanofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tinofunga kuti chinodiwa naMwari kuteerera mutemo waJehovha nokufamba tsika dzakarurama dzaJehovha. Hazvinei kuti uri mukatolika kana uri Methodist. Ndinofunga tese ungatovona muMethodist ati kuti denga nyengu, mukatolika ovharirwa. Semukuru wenyika handina kereke yandoti haina kunaka, asi nechomwoyo ndiye ndichiziva yangu. Ngangondibona ndiri kumapostori, ndakapfeka zvechipostori. Ndozvinofanirwa nomupurenyika. Vana vose ndevako, makereke ose ndeako. Mumwoyo ndomunozongoziva kuti chaiyo ndeipi. Saka ndabva ndati ndouya nemunin'ina wangu muRoma, Chiwenga muRoma. VaRoma vakafuma zvokuti heki. Saka ndauya najaya mufumi. Kazhinji ndiye ndakakokwa kumwe, kumwe ndopfekedzwa magauni ka. Ndichimbourira kuti hama dzangu, kana zvaigona zvaigona, hurumende aisa mutemo wokuti anowanikwa asina kereke ngaende kujeri.